Vakomana voya panapa vachiti aiwa mukomana anonzi Nelson Chamisa ndiye wakangomirira kuti aiwa aise change nyika yeZimbabwe. Tiri kuona kuti aiwa vari kuona kuti vakomana veThe Ruling Party panguva inoi pane matensions ari kuitika ari kuonekwa nenyika yose. Kunyange zvavo vakomana vari kuramba kutaura masviko vachiti aiwa bato ravo rino runyararo, vanouya vachikomenda vachikredita aiwa Nelson Chamisa. Sanda mena masviko anomuda nyora pana mudombo wa subscribe or like or turn on the bell icon. Timinda paendo adimai mupemu anouya achiposta mapictures ari kwa Nelson Chamisa achiraida ebhasikoro zvamuri kuona izvo onyora achiti you don't need army, GD6 or blood money to win the heart of citizens. You need to be of good character where you live. Ndaitenderera nebhasikoro iro ndichitaura nevabereki with the help of our opposition leadership Zanu PF stronghold Rushinga. Tikaitora hakuchada kunzwikwa zveZanu PF kuno. Ndo masviko anotaura achiti aiwa hazvidi too much power kana kuti kudeuka kweropa kana kuti aiwa army kuti munhu utore mwoyo yevanhu kuti vanhu vaone kuti aiwa uri leader anokwanisa kuisa change kana kuti anoda kuti anonotransforma nyika achiita zvido zvevanhu. Ano achiposta picha iri rinoratidza kuzvidzikisira kana kuzvinipisa kunoita advocate NC Chamisa. Panapa vari kuona kuti aiwa anouya achispenda time nemacitizens vari kuuya vachiti aiwa ndo zvinonyatsa kuratidza kuti aiwa ane chido chikuda kuisa change nyika yeZimbabwe. Anozvitaura apo patinoona kuti nyika yeZimbabwe situation iri very tense, iri very tight. Tiona vanhu vachistruggle up and down, vachisangana nemastruggles mukurarama muupenyu. Mashoko anouya achitaura panapa achiti aiwa kwavanogara kurushinga hakuchatombori kutombonzwikwa zve ruling party, the ruling party iripo panguva ino, vachiti aiwa Nelson Chamisa ndiye akatora mwoyo yevanhu. Tudze mafunguro echipo tiri kuipa pamusoro pechitiko ichi. Mina comment section medu, so subscribe or like, turn on the bell icon.